Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri seiko kwamungava muri kuma TV mana enyika. Regedzei tiba tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinogarawo muno muHarare. I am a blesser. Ndinodanana nevakadzi vakati one day ende handiguti vanhukadzi, uye ndinowana mari nekutengesa kwandinoita mapads awo anenge aine ropa awo andinopiwa nevanhukadzi vamwe vandinofambidzana navo nevamwe vandisingafambidzani navo. Makadii mukomana chindau yavo pano ndiine nyaya yangu nekuda kwekuti ndava kuda help. Ndinotya kuti ndichagumisidzira ndasungwa nekuti pamwe pacho mukoma I have to target vari vanasikana, but vanasikana ava vanenge vari matargets angu vanenge vari vanasikana vaya avo vanenge vachangotanga kungotevera, which means vanenge vari zera rimwe riya handidanane navo. No, I make sure kuti I do not touch any underage woman, but kungoti tinongoita a business transaction yekuti anonditengesera mapads ake awo aanenge ashandisa mwedzi iwoyo each and every day. Ndinenge ndichitoenda kumba kwavo kana kuti tinongoronga kwekuti tinosangana, then otondipa mapads emusi iwoyo uye zvekare ndobva ndamupa mari. Saka I do not make the mistake yekurara nevana vezera rechidiki vanenge vari underage, but iko zvinozvi ndivo vandava kutodependa on, because kana vari sevanhu vakuru vanotoramba, because munhu anobva ati iwe uri kuda mapads angu kuti unge uchizoita sei nawo. Ndaimbodhila nemahure, paiva nemamwe mahure awo andainge ndichidhila nawo, awo andaiti kana kuri kunzi ndikaenda kwavari ndaitozviziva kutoti ndaitowana munhu uyo aitonditengesera mapads ekumazuva ake, but havachadi manje. Vanhu vakuru vazhinji havadi. Ukangoudza mukadzi nyaya yakaita seiyoyo yekuti ndinokupa mari iwe unenge uchindipa mapads ako aunenge washandisa musi iwoyo, vazhinji vacho vanoramba. Mapads awa ndinofanira kuti ndige ndichizomatora kubva kwauri exactly 7 p.m. ndo pandinenge ndichifanira kuti ndige ndichizotora mapads awo raunenge wakarara wakapfeka the previous night, uye zvekare neawo aunenge wazoswera uchishandisa unofanira kuti unge uchizondipa, then mangwana patinosangana the whole cycle will begin again. Saka ndinofamba ndichitenga mapads avo avanenge vashandisa kana vaenda kumaperiods, asi hapasi pose pandinowina njuga idzi. Vazhinji vanoramba, kunyangwe vana vacho vasikana ava vanenge vari underage. Vamwe vacho unotoona kutoti munhu uyu anototambura, but anotokutuka kana ukamuudza nyaya yakadaro. Ndinogarawo muno muHarare, ndiri murume uye zvekare ndine motikari dzakawanda dzakanaka, nekuti ndiwo mutemo wacho wecult iyo yandakajoina. Unofanira kuti unge uchifamba nekutenga motikari dzinodhura, ndo kunofanira kuti kunge kuchiperera mari yako ikoko. Ndine maflats awo andakavakisa maapartments munzvimbo munogarawo vanhu vane mari dzavo. Maflats awa ndinomaita rent out, uye ndinoita sekunge ndine mari yakawandisa isingaperi mukoma. It is because I joined a cult. Vazhinji vanokufungidzira kuti ndiri just a businessman. Iko zvino zvava nyore kuti kunyangwe zvikanzi unenge uri munhu akaromba zviya, kana ukangoita sekunge unenge uri rana wemapolitician, hakuna anotombofungidzira kuti wakaromba seni mukoma. Vazhinji vanongoti uyu mari dzake dzisinganzwisisiki nemotikari dzakanaka idzi dzaanofamba nadzo anenge rana chete wemapolitician. Vamwe vanongoti nekuda kwekuti ndiwe musangano ane maconnections, but hapana maconnections mukoma. Mabhindauko edu atinotoita ndiwawawa ekuti tinototengesa mapads anenge aine ropa tichimapa maNigerian, asi ndicho chokwadi chekuti mari yangu inotobva patsvina iyoyo yevanhukadzi, but handiwane mapads awa mahara. Ndinototanga ndakupa mari, then wondipa mapads ako anenge aine ropa rako. Ndakaberekerwawo muMbare, ndakarererwa muurombo. Mukukura umu
unosangana nezvakawanda. Unokwanisa kuona vamwe vako vachitosimukira zvavo zvichiita, asi iwewe kana ukaedza uchaedza zvako zvinenge zvichingoramba, unenge uchingoramba uri pasame level. Asi mukomanashe ndakaedza wani mabusinesses akati one day handizivewo kuti sei Mwari vasina kumbogara vakandiropafadza sezvandaingoona vachiita vamwe. Ndakamboedza zvezvimatakshop izvi, ndikavhura zvimatakshop muMbare, asi madhiri acho aingofofita. Ndikambopinda mumadeals ekutengesa masecond hand phone nemalaptop. Saka pakuzotengesa mafoni ekubiwa nemalaptop ekubiwa, pandakatanga kuita zvekutengesa maiphone, because iPhone yainetsa makore acho iwawo, because yaiti kana iine iCloud yainetsa kuibvisa. Saka takazotanga kushandidzana neumwe uyo ainge achinzi Frederick wepaGulf. Saka iye basa rake raaiita, even though ainge aine zvimaflea market, rainge riri rekuflasha maiPhone aya ekubiwa. Aiti kana atadza kubvisa iCloud aibva achizoenda kuno umwe muNigerian zvekare uyo ainge aine maflea markets futi paGulf. Ndiye akazondidzidzisa uyu Frederick zvose zvaainge akadzidziswa nemaNigerian zveforex, scamming, zvese ndakaedza kuita. Vamwe vakatotenga dzimba, vamwe vakomana avo vandainge ndichishanda navo tichiita zvekutengesa mafoni, vamwe vakatotenga motikari. Asi zvangu zvakaramba mukoma, ndakangoramba ndiri panguva yakaoma. Nerimwe zuva ndakazosangana naFreddy mune rimwe bhawa rainge riri VIP club, ainge achiita kublowa cash. Saka mukunwa doro nevamwe vangu, because havana kundisiya, but ndainge ndava kutongova chiname chavo, because ndini ndega ndainge ndisina motikari, ndini ndainge ndisina mari, ndini ndainge ndisina kukwanisa kutengawo stand kuti ndinge ndichikwanisa kutanga kuvaka. Saka ndainge ndava kungoteverera kugezeswa motikari, kungoitiswa zvimabasa zvisina basa, kungotukwa. Saka musi iwoyo zvainge zvitori serious. Ndaingomakiswa pamberi pevakadzi vatainge tiinavo nevamwe vangu. Saka iye Freddy anoti ndizvo zvakaita kuti ange achizondibatsira izvozvo. Akazondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizouya kumba kwake, not kubasa. The following day ndakaenda kumba kwake, mushure mekunge ndamubata pafoni. Akati ainge ariko kumba kwake panguva iyoyo handina kana one chandainge ndichiziva kuti munhu akatorombeswa nemaNigerian. Ndakazoti ndasvika pamba pake akanditsanangurira kuti kune vanhu vanoda mapedzi evakadzi anenge akasviba. Akati vanomashandisa mumachechi ana profeti vekuNigeria paya panogadzirwa iyo yavanoti anointing water. Saka hanzi vanoshandisa mapedzi iwawo evakadzi avo vanenge vamashandisa pavanenge vari kumazuva avo kuNigeria. Saka iyewo ainge akatojoina that same cult nemaNigerians iwawo ekuGulf. Akandiudzawo kuti iyewo ndiro rainge riri basa rake iro raainge achiita, kutsvaka vakadzi avo vaainge achazoshandisa pamhiko dzake idzodzo. Ndakabvuma mukoma, ndakaona kuti chekurambira painge pasina, because ipapo ndainge ndisina kuudzwa kuti amai vangu vainge vachazofa nekuda kwesatanism iyi yandainge ndajoina, iyi inova yazondisvitsa pano pari nhasi uno. Freddy akatanga kufamba neni, ainge achindidzidzisa kuti vanhukadzi unoita sei navo. Pakutaura nemukadzi, approach yako ndo inozoita kuti mukadzi ange achizogamuchira request yako. Kana kuti ukaita a bad approach, anobva atoramba zvose, because kuudza munhu zvinovhundutsa kudaro kuti ndoda kushandisa ropa rako rikumazuva zvinhu zvisiri easy, it's not easy. Saka vakadzi ava kana tazowirirana navo, kana tikawirirana navo for about 4 months, I pay him achindipa nema pads aya, then I move on to the next pagore. Ndinofanira kuti ndinge ndichizoshandisa vakadzi 3 avo vandinoshandisa pamhiko dzacho idzodzo. Dzimwe nguva munhu anokwanisa kana
kutokutuka pamberi pevanhu, but nekuda kwekuti ndipo panenge pachibva chiraramo chako, unongoramba uchingotsvaka vamwe vanhu kana kuri kunzi zvikaramba. Pandakatanga kuita zvinhu izvi ndakabva ndatanga kuita mari yakawanda mukoma. Mutemo wacho ndewekuti unofanira kufamba nemotikari dzinodhura chete, nothing else. Inini ndakabva ndatenga Range Rover, ndo model yemotikari yandinongoshandisa iyoyo yandinofarira. Ndainge ndakagara ndiine vision yekutanga a real estate company, saka ndakabva ndachizovaka maflats munzvimbo dzakasiyana siyana, uye zvekare nemastudent accommodation. Ndakatenga mastand akawanda awo andava kutengesa for now for a profit. Ndo zvimwe zvekare zvinondipa mari yakawanda iyo yandisingarwadziwi nayo kana kuri kunzi ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichispenda mari iyoyo. Asi kubva pazuva iro pakazofa amai vangu handicharari mukomana hope dzakanaka. Ndinoona vakadzi vose avo vandakatenga mapedzi avo vachiwira mugomba, but mugomba iro ravanenge vawira mariri rinenge richibvira moto, saka vawira mugomba imomo vanobva vachizotanga kuchema neni vachiti ndiwe watiwisidzira mugomba, saka vanenge vava kuda kuti neniwo ndinge ndichiwisidzirwawo mugomba imomo. Nerimwe gore mumwe musikana akaudza amai vake mushure mekunge atanga kurwara zvose izvo zvatainge takarangana kuita, akati mama, kurwara kwandiri kuita I think ndeumwe mukomana uyo wandakambodanana naye because ainge achitenga mapedzi angu. Saka paakaudza amai vake ndakabva ndatozviziva because ndakatanga kuvaviwa ndine ringi iyo yandakapiwa. Ringi iyoyo kana kuri kunzi panenge paine zvinenge zvava kuda kuitika inotanga kuvava zvisingaiti ichindivava, saka ndakabva ndachizomhanya ndikabva ndachizoenda ndikanoudza vakuru vedu kuti ndo zvainge zvichiitika. Ndaudza vakuru vedu, amai ivavo vakabva vachizoitwa sacrifice. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinondinetsa izvozvo. Pavakaitwa sacrifice, driver wangu asinawo chaanoziva akaita accident, ndokubva atsika munhu, ndokubva atofira pasport. Saka ndakatoparira hama dzangu ngozi, havatozvizivi kuti mumusha matova nemweya wengozi. Mukadzi iyeye uyo akatsikwa nadriver wangu akafira pasport ainge aine nhumbu, saka hapana kumira mushe. Ndiri kuda kubuda mucult iyi, asi mbinga dzose dzinenge dzakarombeswa nevakuru vedu vakada kubuda mucult, ndipo paya munhu paanongoita accident otongofa. Iniwo ndichiri kuda kurarama, kufa handisati ndava ready. Hamunawo here pastor avo vamunoziva vanokwanisa kundibatsira in private? Please ndapota mukoma, kana muine munhu wamunoziva ndibetsereiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndiyo secret yavo iyo yavainayo. Apa munenge muchitoti mbinga yangu inofamba neRange Rover. Izvo munhu chinotomuraramisa hanzi mapedzi awo anenge aine ropa revanhukadzi vanenge vakabva kumazuva avo. Hanzi ropa iroro ndo rinoshandiswa for anointing water. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndakabuda hangu panyaya iyo yakaitika gore, mainge muri mugore ra2016 pandainge ndichiri kuSouth Africa. Iko zvino zvindigere hangu kuno kuZimbabwe. Upenyu hwakaoma mukoma nashi. Ndinomboedza kuti ndinge ndichimira but ndava kufunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichizvipfudza upenyu hwangu. Zvakaitika ndezvekudai. Ndakaenda kuSouth Africa mushure mekunge ndasiyana nababa vemwana wangu wekutanga. Ndasvika kuSouth ndobva ndachizosangana neumwe murume uyo akandiudza kuti ainge achitotsvakawo mukadzi. Saka dambudziko rakaitika nderekudai. Murume uyu ainge agara kwemakore akawanda
nemukadzi muSouth African. Saka iye ainge atova munhu wekuti ainge ava kutonetsa kutogara naye because ainge angotorawo culture yemaSouth African. Saka izvi ndakazozviona mushure mekunge tava kugara tose. Ndaitomunzwira tsitsi ndichitoti munhu uyu akatambisirwa nguva nemuSouth African because kubva zvaainge akapinda mujoni ainge asina kumbogara akadzokera kuZimbabwe. Saka takatotanga kutoita urongwa hwekuti tinge tichizovaka musha because pandakatanga kutaura nehama dzake mukomana ndakaona kuti painge pasina kumira zvakanaka. Musha wainge uchida kuti unge uchizoitwa marenovation, painge pasisina kana chainge chichiripo. Vaiva vanhu vekuti vainge vachitambura sezvo tose tainge tichishanda inini nemurume. Takabva tachizotanga kubatanidza mari ndobva tachizotanga kuvaka kumusha kwemurume. Handina kunge ndakaziva kutoti ndainge ndichitozvitsvakirawo maproblems dai ndakangosiyana nazvo munhu achingozvitamburira nehama dzake. Saka takati tapedza kuvaka ndokubva tachizoenda kuZimu kumusha kwavo kunoona imba iyo yatainge takavaka. Ndakatoona kutoti hama dzake idzo dzaimboita sekunge dzinondifarira pafoni nekuda kwekuti tainge tatengawo mombe 2 dzainge dzava kuita sekunge dzainge dzisingachandidi. Vainge vava kuchiva mombe dziya uye zvekare nekuvaka kwatainge takaita imba vainge vava kuichiva. Ndakatoona zvose zvainge zvichiitika. Iyewo mukoma akabva achizotora side rehama dzake apa ndini ndainge ndakatomubatsira kuti ange simuka achibuda muhuruva umwe mandakamuwana ari. Akatanga kundishainira ndobva tachizodzoka kujoni. Guess what, akatanga kuzofambidzana nemuSouth African wake uya. Mari dzainge dzongodyiwa. Ndaiti kana ndikataura naye ainditi handiti ndakapedza kuvaka here, saka chimwe chandichada chii mwana ndinaye nechekare. Ndakabatikana mukomanashi. Ndipo apo patakazotanga kurarama life yekungogara tichingorwa zvekutoti kana mupurazi taitozivikanwa kuti vanhu ava ndo zvavanongoita, vanongogara vachingorovana nguva dzose chete, havana nguva yekuti vanenge vachimbofara. Saka aitozivikanwa semunhu anogara achingondishungurudza nekundirova, uye zvekare ndaigara ndichingoenda kumapurisa. Mapurisa aiuya obva azama kuti vange vachitigadzirisa vachiti tarirai muone kuti muri maforeigners but muri kungogara muri mumaoko emapurisa. Saka iye ainge ava kuda kuti ndinge ndichibuda muimba matainge tichigara pabasa patainge tichishanda because ainge ava kuda kupinza muSouth African. Ndikati hazviitika. Remember kuti pandakauya kunoku ndakazvitsvakira basa iri ndiri ndega, ndikazotaura nemurungu wangu ndiri ndega kuti iwewe unge uchizoshanda panapa. Saka hazviiti kuti ungati unoda kundidzinga inini unge uchizosara uchizogara zvako nemuSouth African wako. Ndopakabva hondo ipapo. Nerimwe zuva akabuda paakadzoka ende pakaenda kunonwa doro akatoti iwewe nhasi ndozuva rako rekufa, wazvinzwa. Ndikatombofonera 1011 ndikati munhu uya atanga. Saka akadzoka mukoma ainge atori nehasha ndokutotanga kutorovana neni. Murungu akatombouya akatombomudzinga. Saka adzingwa akazodzoka zvekare. Akadzoka haana chaakataura kana kuita noise. Ndokubva angonoka dom. Vanhu vainge vatori panze. Saka akanoka dhoo zvakanaka. Vanhu vakatofungidzira kutoti atova soba. Izvo ainge akatoisa banga mujaketi. Akangoti achingonopinda mumba ndikaridza mhere ndikati my way because ainge akatobata banga. Saka ndichiti my way kudaro iye akavhunduka because vanhu vakabva vasimuka vachimhanya vachiuya kurumu kwedu. Kuvhunduka kwaakaita mukoma iniwo ndakada kutiza. Saka ndichinotiza akandibata ndokubva tanodonhera tose pasi. Handizivi kuti chii chakaitika but kana neniwo akatondicheka nechepadumbu but banga iri rakabva rachizonomubaya rakanopinda mumbabvu make kwava kutofa. Akatotanga kutogwina because ndakanodona ndiri pamusoro pake. Saka I think pressure ndio yakazoita kuti banga ringe richinopinda ringe richinomubaya pamapapu ndokubva atotanga kutogwina. Zvakaitika zvinhu izvi mukoma vanhu vose vakatarisa. Murungu achitosvikawo achitoona kutoti ndo zvainge zvaitika. Iniwo wacho mukoma ropa reinge richiita kubuda pachiita sekunge painge pavhurwa
tape mabudiro arainge richiita ndakabva ndangofenta because ndainge ndaluza ropa rakawanda. Ndakazongomuka ndikaona kuti ndainge ndatova muchipatara uye zvekare ndainge ndakatoiswa cheni, ndikatoona kuti ndainge ndatova musungwa. Ndakazoenda kujeri, nyaya ikaenda kucourt, but mawitnesses ainge aripo ainge akawanda kusanganisira nemurungu zvekare akati iye ainge achida kuita witness because ndainge ndakashungurudzwa kwenguva yakarebesa nemurume. Pandakabuda murungu akandikurudzira kuti ndinge ndichiramba ndichishanda, but ndakazongobva kuSouth Africa ndikadzoka kunoku mukomanashi. Ndo zvakaitika izvi, but ndiri kuramba ndichingoshungurudzwa nemweya wemurume uyu. Akandishungurudza hama dzangu kubva achiri mupenyu, iko zvino akafa ari kundishungurudza zvekare. Handina kana chandakambomuita ini, kunyangwe musi iwoyo uyo waakazofa akatondiudza kuti nhasi ndiwe uri kuzofa kuzodonha kwatakaita mukoma. It was a mistake yakangoitika. Kosei ari kuramba achindishayisa zororo, anondishungurudza zvekuti dzimwe nguva ndinozotobvunzwa kana nevanhu vandinenge ndiinavo because ndikangoita sekunge ndarivara ndinotanga kutongotaura ndiri ndega kutongokumana. Vanhu vozondibvunza kuti kochii, it's like ndava munhu ava kutongopenga. I need advice kubva kune vedare renyu. Ndaitomboti dai zvaibvira ndaienda hangu kana kuzinata ndongonovaudza nyaya yangu, zvimwe kuda ivo ndivo vanokwanisa kundibetsera. I know kuti kufa akatofa, but it was a mistake. Zvakaonekwawo namagistrate kuti zvakaitika nemistake in self defense. Panenge paitwa self defense panenge paine ngozi here kana kuti hama dzake dzine kakundigadzira kwadzakazoita kuti ndirambe ndichishungurudzwa nemwana wavo. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Takaita tose mwana, kunyangwe pose paanouya achindishungurudza chiri chidzangaradzimu chandinotoona chichitomanikidzira kutopinda mumba, ndinobva ndati nai Joseph, not his real name. Ko mwana uyu kana iwewe ukaramba uchindishungurudza, uchindishayisa hope, uchindipa mabad luck kuti kana ndikakweretesa vanhu zvinhu zvandinotengesa vanhu ivavo vasazokwanisa kundibhadhara. Saka mwana uyu wacho watakaita unenge uchida kuti ange achizodyei. Kana ndikataura saizvozvo ndinonzwa rimwe voice remunhu anenge achichema, but munhu uyu anenge achichema anenge achiratidza kuti anenge ari kure, achiita sekunge anenge ari mugomo. Saka handichanzwisisi because kana ndikataura saizvozvo chinobva chaputika kuita mafireworks chidzangaradzimu ichocho ndichinzwa munhu anenge achichema. Saka ndizivi kuti iye ndiye akagadzirwa here nehama dzake kuti ange achindimukira, kana kutoti ndo zvinoitika kungonzi munhu afa afira mumaoko ako watova mweya wengozi automatically, even though ari munhu anenge akatokuudza kuti ari kuda kukuuraya. Ndinodawo advice please. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Maonero angu ndinoona sekunge maybe hama dzemufi vanenge vari kupota vachimutsa hama yavo so that imimi musawana rugare. Vanotoratidza kuti izvo zvekuti you were being abused havatori nabasa nazvo, ivo vanotongozviudza kuti akauraya hama yedu. Saka maybe panenge patori neumwe munhu anotopota achitoenda kana paguva. Vanhu vanozviita kutoenda paguva woto mutsa mweya wemunhu kuti enda unomushungurudza because kana muchiti dzimwe nguva mukatanga kutaura nechipoko chake muchiti naiwe Joseph zvauri kundishungurudza, saka vana ava unoda kuti ndige ndichizoita sei navo. Muzonzwa munhu anenge achichema, anenge achiita sekunge anenge ari mugomo. Zvinoreva kuti maybe iye kwaari maybe akatoitirwawo mhiko dzekuti ange achitongokushungurudzai, but ngatitaurei navo mucomment section yevanzvadzi vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, please post for me. Handiziviwo kuti problem yangu ndeyei,
but I hate my mother-in-law. Ndakavavenga zvisingaiti. Mapresents avo avakandipa on our wedding day. Zvinhu izvozvo ndakatozvigova ndikazvipa umwe muzukuru wamama vangu, ndiye wandakapa zvinhu izvo zvatakapiwa navamwene vangu. Murume wangu akabatikana paakazviziva, but ndakangoti handingatauri hangu zvipo zvavakandipa. Ndikati it does not match design yandinoda yemumba mangu. She bought things that are of the wrong color. Akangobatikana zvake, but haatozvizivi kuti I hate my mother-in-law for no reason at all. Ndinongonzwa kungovavenga, handizivi kuti sei mukoma. Dzimwe nguva kana ndikanzi ndinofanira kuti ndinge ndichinovapa kana magrosari, ndinototapudza magrosari iwawo. Apa mumba tinenge titori negrosari rakawanda, ndinotovapimira, ndoita sekunge ndinenge ndatongopima chikafu chemumba mangu zviya zvekuti vanenge vachitoti you are not supposed to do that mwanangu. Murume wanguwo munhu wekuti iye haabvunzi zvakawanda pamusoro pezvinhu izvi zvandinoita. Chiko chingakonzeresa kuti unge uchivenga in-law yako kusvika pakadaro? When you post my story, please mukoma, tell me ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Mweya wakaita sei wandibata? Havana kana zvavakambonditadzira mufunge zvenyu vamwene vangu, asi kungonzwawo kungovavenga chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu hanzi vakavenga mother-in-law vavo. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handina peace mumarriage yangu nekuda kwemashoko awo andinogara ndichiudzwa nemurume wangu mukoma. Takatanga kudanana apo patainge tiri kuuniversity kuscripture union. Ainge achidanana nebest friend yangu, ndokubva ndachizotorera best friend yangu boyfriend akazova murume wangu, atori nemwana nemurume wangu. Zvakaitika apo paainge ava kuda kutizira, ndikabva ndachizotizira ndiri inini. It is a long story zvakaitika mukoma, but ndakagamuchirwa mumhuri nemaparents ake. Vainge vachitondida kutodarika best friend yangu. Handizivi kuti what really happened. Izvo zvakazotokonzeresa kuti vabereki vefriend yangu nevabereki vangu vange vachizova vakavengana, even though we used to go to the very same church. Saka vainge vavengana zvisingaite nekuda kwezvinhu zvakaitika izvozvo. Handizivi kuti aripi kana mwana, handizivi kuti mwana waakaita nemurume wangu iye aripi zvekare. She is just living a quiet life ameno kwaakaenda. Dambudziko rapinda mumusha mangu mukoma randisingazivi kuti ringagadzirisika here, kana kuti izvi zvandiri kuzama kuda kuita kushingirira marriage zvakatoda kwa marriage yangu yakatofa kare. Murume wangu anoti kana tikanetsana anobva ati dai ainge ari name hidden, anenge achireva friend yangu, anobva ati angadai asingambondipi stress yakadai kunyangwe kari kanhu kadiki diki. Saka munhu wekuti ndiri kutoona now kuti ndiri kungomumanikidza, but achiri nemafantasies ekuti dai akaroora friend yangu. Handisi kuziva kuti zvandikuda kuita zvinokwanisa kundibetsera here, because ndine imwe friend yangu uyo wandakaudza akati kwandiri maybe it is because he regrets, anenge achingozvidemba kuti saka mwana wangu kwaari ari kurarama life yakaita sei. Maybe if you try to find mwana wotanga kugara nemwana, maybe anokwanisa kudzikama. Handizivi kuti kana ndikaita saizvozvo zvinokwanisa kundibetserawo here kana kuti kwete. Pamunoposta nyaya yangu muzonditsivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ari ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kuona kwenyu vedare munozvionawo sei kuti murume kwavo angava ari kufunga here mwana uyo waakaita naex wake, kuti mwana iyeye kuti akagara zvakanaka here kana kuti haana kugara zvakanaka. Will it solve anything kana kuri kunzi vakaenda vakatanga kumutsvaka mwana iyeye? Let us try to assist in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.